Mzuri wadare nazimbuya haya tunayesheza na yangu mambo ndikuti mwana wangu aisanga pekugara semunhu ndisina hangu kuti kumupa mandaona kuti nyaya kana uchitsvaga pekugara unoenda kuna sabhuku ndibva ndaenda kuna sabhuku ngari pachichemo changu sabhuku aibva ati alright ndichakutsvaga ndibva ndazoona sabhuku akunditi uya ndikutaridze ndibva ndandoona ndakamirira mwana wangu ndibva ndandotaridzwa pekuwaka saka ndapiwa mwana akawaka ndane ndifunga kwane 3 years pawako order anzipaita zero apa mukuza munhu wachabva pano pane 3 years pawako saka hai ndakangogara hangu hapana zvendiri kuziva uzongoziva kuti panzvimbo pakawakwa nemwana pakatotemwa hapasina chinhu miti yese patoiswa nedumba ndibva ndazoonawo sabhuku ndikabva ndamutaurira ndonyaya yangu mama pakinzi pakaiswa nani unongotaura pakanzi pakaekwa naMupamhanga hadi sabhuku wakati nyaya inofanira kuenda kwamama ndakapona saka pakauya umwe munhu kuuya kuzotema ipapo nekutora munda wacho agarapo makore mangani 3 years iye munhu wacho akatowaka imi muri kupi pasiriyes inini ndiri kumba kwangu 3 years munodziziva here wamberi hakuna inini ba mwana wangu mambo ari kubvunza kuti avaMupamhanga vakagara vanhu makore mangani uyu ndiye Mupamhanga ndiye akawaka panzvimbo pamakatipuwa pemwana wemwana saka nouyo haani makore mangani apavaka aiwa akawaka mwana wangu gore rino awaka wewe aiwa ndakangoona dumba akatema gore rino takutopinda mushizha munhu pandu anga ari kupi mwana wenyu kusvikira mwana ari kusouth saka ndisabhuku anoita benzeri kupa munhu pane munhu aripo kana kuti pepa anga asati agarapo anga ari kusouth akutoti gore rino ndopamvura straight isusu manje uyu yakapedza muganyidza uyu ndiye ane mwana akatopuhwa nasabhuku akawaka ane 3 years saka gore rino ndopaazoona ushu atema pasitendi pemwana waye akaisa dumba taurai kankuda izvi mubvunzo wamamboungurisirikasi kuti paimbotemwa nouyo ari temwana wayo pamusoro wevadari ini ndakatema munda wangu wandakapiwa nababa wangu ndakatema munda wangu zvinozotaurwa masuro what happened munda mangu ndakaona maiswa chimudhuri ndaona maiswa vatende nenyaya yekuti ndandisati ndane zvikwanisiro zvokuti semhuku inoda mombe dzinorima ndashanda Mupamhanga usiwe Mupamhanga watinoziva ndiwe ndini hamuna kutama here aiwa andimana Mupamhanga makamboitapo mchida kuita zveumambo mashure macho makamboya muchiita zvemasvikiro makazobva makaenda handimere kana uchiwongoti hausivi inini handini ndiripo ipapo ndiuripi ini ndiri mwana ndivana nababa waita izvo ana baenyu vakatama havana kutama wari vakaita sei vakaenda kubasa
kana baba wako akambosvika pano kana ari wemupamhanga ari apa vana baba venyu takatombotonga nyaya pano pane zvavaida avanozviziva saka nimakadzoka riini kwamainge maenda kwamakudzoka pamusoro imama ini ndine mushaini ndakuenda ikoko because ungangotonge nemunhu asiri wemunhu ndiroda ipapo kana wazonditaurira ipapo totangira nyaya yako ndati handimera namupamhanga wandinoziva ndiwawa munoziva saka nhasi makaoneka makatamaka ai inoti utozunziwo nemimambo kuti vana baba vakaoneka asi ndinondozona kuti vana baba vari kubasa baba vanogara havapedzi makore vasina baba vako hando vaigara kumakombo uko vanga vagara kumakombo uko vachiti havakwaziswi here ndiwavo kuri kuntaurira nyaya yandinotoziya pafront page pangu iwewe kana pane zviri kunetsa taura nyaya yako ndiri mambo wemunhu wese zvitota vanhu kwavo nyoka vese munhu akarasika ndinaye asi ukandinzvenga kudai so kuda kuita wakangwara handizvo ini ndakazoona bva ndasvika paituwa pamudhuri ndinogara kumutore musha inini une musha kupi pacharwenya chikombo chechechi chikomo ichi ndopane musha wako ndopane musha wangu uko ndikwani kwauri kuda yati uku ndokumunda apana munhu anokubatsira uri kuona zviroitika pakawakwa 3 years ava vazoona gore rinopaiswa dumba rekutemwa vabva vaita movement yekuenda kuna sabhuku anditi imimi maona pamunda apaiswa chimudhuri sekutaura kwavari kuita makaita sei ndakasvika pachiwako pandaona pane mabhiridhi pandatata ati zvamuri kuita izvi mumunda mangu siyana nezvamuri kuita wakabva wangomira ipapo hapana action yakazomboitwa ipapo kana kudzoka kana kudii wakaripota kuna ani wangopedza kutonga wega aiwa ndakangotaurirana nababa ana baba ndo akakupai munda here ndo ana sabhuku ndo aridzoyo here aiwa ndifunga ini ndaita ndanzwa zvakanaka ava vati pane 3 years pavakwa pa3 years pavakwa iwe ungoripi 3 years dzavari kutaura hadzisi 3 years i2 years 2 years uripi kana ndine panga ndichishanda ndichitsvaga zvikwanisiro zvokuti ndinorima munda iwo wakambopaone kuti pakavakwa apa wakambopaone kuti pakavakwa pakavakwa ndakasvika patori nemabhiridha vakati hatizivi isusu takatingori washandiwo tangoita sei tauya but atowataurira tikati ndataura tikati mbandataura baba watosvika ubva wataurwa kuti nababa uri kuti waka munda memukomana ubva wangodisapia hawana kana movement yawakazoita kubva ipapo ukaizwa nemombe mumunda unoita senyaya ndotina mombe kana ndaiziva muridzi wayo ndoenda kune muridzi wayo ndinoti mombe yako yandiina iyo munda wapera mototaurirana neuya wemombe newe handi munda wakapera unoenda neshoko kwasabhuku ndabata mombe dzanenge dziri munda mangu dzapedza munda wese modaidzi sabhuku uyananisa handi ineyo pa2 years dzekutaura iwe vari kuti 3 kana umbosvika kuna sabhuku hauna nhasi zvawauya kugara apa unopoona sabhuku munhu haangomeri ba pounogara ipopo porutaura uko wakapona sabhuku saka nhasi wakadumba pamunda usingazikana sabhuku kuti iwo wakugara paine munhu akaiswa
wakaenda unombera here kuna sabhuku toti wapuhwa nababa wako makaenda here kuna sabhuku sabhuku achinoshuma kuna sabhuku baba wako achinoshuma kuna sabhuku kuti pamunda oenda pamwana wangu wakaenda here ndopandanga kukumbira mwoyo watimisawo patikesa nenyaya yekwakarasika mambo anyasobuda pachena murume akabvumirana baba wake hamene zvawakamboita wakaoneka saka muri kuzoona here kuti ati baba wake vari kudzoka achinongedzana kuti munda vachigwerana munda hapana sabhuku moyo information moyo haikona zvekukumirwa kana kurota vana baba wavo vakauya nayo mumashure mekunge vaoneka pachiduku apo takuenda kana unarutaura apo wada utongohe vadaro munhu kana akuenda munhu akati akutama kuti vanhu vese vazi ukati ndaakuenda ivhu haritakurwi zvinosara nasabhuku sabhuku ndiye muridzi wevhu iwe kana pane zvawada wakuda kudzoka unotoya futi kunyengerera sabhuku pandaiti ndiri kuenda kuya ndakaona kwavharwa asi ukasvika nzvimbo iripo sabhuku anokunzwisisa kana sabhuku matadza kuwirirana ndopa zvatopera hazvina matare zvino imimi makauya pano muchikumbira zvekuti tine vakatanga zvemigodhi ndakagara navapo migodhi yacho yamuri kutaura iri kukanzi pane patiri kuona iye uya aiti ndiri kubudirwa uya akazodzoka pano haikwana kwasabhuku chiduku ba sabhuku chiduku tikazomudaidza panapa tipetinzwe nevanhu mukataura mega avo mukuru wenga varipa ndichawapa chanzi yekuti vataura mauya apa ini ndakati maakuda zvemuno kuti here mukataura nemuromo wenyu kuti taakuda asi isi taakuda zveumambo nyika yacho munayo here vakataura zvakawanda wanda vakashaya nyika yacho tikati muno muna mambo chiduku chete hapana pamunonzi mungagorirwa nachiduku kuita ishe vakagara vakazouya avenge vapa ndova ndichikurangarira vazouya ndopavakauya chiti isusu manje tafunga yedu kuti tiite mutambo wedu panapa ava vari kusvikirwa kana mabudirwa munobudirwa munyika mangu kana mada kubudirwa munyika mangu monditaurira kuti makamira sei pamunoita mutambo wenyu wekubudirwa mbototidaidzawo toryewo nyama hapana chakafamba iye zvino makuya muchiti makadzokera makapapuwana haikonai kudaro zvisaswere muchititenderedza kana mane dzimwe pfungwa kudai pachena kana makazoona kuti hapana kwekuenda toda kudzokerai kuna sabhuku wenyu aripo anogadzirwa nevamwe unovaziva here novaziva vaigara vakagara muno machiduku kubva kare ko vakinge vatama koye zvino vadzoka totova kunyengerera ino kana munhu waukambogara naye kana kubasa wane makazodzoka pane imwe kambani makasanganapo haakumakiri basa ndo zvamunofanirwa kuita noti kuya nenyaya yakapusa asingagoni kana kudaidza vanhu vanotamba zvigure chakutonga inyaya iri pachena makaoneka makaenda makauya tikakutambirai
Zvinezvi wakuya kuti ndakatorirwa munda wangu wakapuwa mberi uyu tomuziya kamberi aikona yakubata pamberi hakuna munda wenyu ndinokutaura ndiri kuwestirwa time kana maane dzimwe pfungwa imbobuda namudhara mototaurirana uko mouya neimwe nyaya unoti kwauri kuda kutangira uda kutaura dimasi inonzi Watson Mpamanga tiri vana vari kuzviipamusore kuva mwana hakuna nyaya ndoda kuti usangane neni panyaya yatataura wandinzwa nditaura tipindura riraivapepa isu vana vaMupamanga takawanda kusanganisira vese vana vedu right munda watikutaura nezvawo munda watakapiwa nababa munda wedu wokwaMupamanga iye zvine zvatisikurima toda kuziva kuti kuwanda kwenyu hakuna basa toda kuziva munhu akapiwa munda uyu mwana iye zvine zvakashaya anonzi Gwazai yakapiwa munda uyu akapiwa nani nasabhuku Mondizho taura zita rake sabhuku ani sabhuku chiduku vadhivha right baba sabhuku dhivha handi akabarira sabhuku chiduku handi mwana wasabhuku dhivha pakapiwa iye mwana wacho asi tine ufakazi hwekuti anonyatsoziva kwakapiwa kwavari kutoenda ndatokunzwa kana ari mwana wacho munda wakapiwa nababa ake handiti kunhasi takutaura munda wakapiwa neuyu kare takutaura nhasi vadhivha vachipo zvamboita sei kumukuti iye zvinezvi mambo hakusi vanhu mombe hatisisina minda mizhinji tinoiziva migariro yacho asi hatisi kurima chimirai pamokaenda kumhukutu munoziva mhukutu idzo mhukutu dzese kana kuti makombo ese aipa makombo ndiani sabhuku anambopa makombo akatanga nezvemakombo kuti atenderwe ndiani makombo akapiwa nasabhuku Mondizho ndiye akatipa makombo vakuru makombo ese munomu akati uzopuwa ndiani makombo handichanyasoziva hangu asi ndakaona sekuti gore rapiwa vanhu kuzvitonga ndipo pakatanga vanhu kuenda kumafuro vachindotsvekerwa makombo kare kumakombo akapiwa naMbaimbai kare vaMbaimbai ndo vakakumbira kuti vanhu vangu handiri kutoramba vachikurima kumatuta nhere ndikuda kuti vanhu vese ndakubvisa uku haana kupegwa nemadhumeni vaMbaimbai ndo vaipegera vanhu akanga ari mambo nguva idzodzo munomuziva ndiani mambo wanga uri kumhiri kwaMupeti Mupeti ndo andazoripuresa ashaika unoziva ndati before Mupeti aitonga nyaya iyo yekumakombo ndiani ini mazira ati ndichief chiduku atiri pamuganho naye takapiwa minda iyo yekumhukutu tikazopiwa zveuku tinodai norizive kuti makatopuwa minda iyoyo zvakanzi vanhu vakati taane minda tutu vakarambirwa naMbaimbai minda yandakupai ndo yenyu yamada uku kwasara uku kwakwe mombe nasabhuku hapana munhu akapiwa minda miri
kana patori nevamwe vakapuwa minda miri, be very careful. Ndiri kutora umwe munda wacho. Chatasiudze dai rino ndichekudai. Pane mubvunzo wabvunzwa nedare pamukomana kuti iko ngei usina makanga unyarara for 3 years. Isusu vekwamupamhanga tine minda 5 yekumakombo ikoko yemhuri dzedu dziri pabepa iyi dziri kuteerera pamutero iyi yakapiwa vanhu nasabho zvikusanganisira iwoyu iyo atikanasa kutaurira dare futi kutiko pakapiwa pane munhu akavaka 2 rooms poita ane tendi iripo futi pasemunda iwoyu. Pane minda mingani yakatorwa makanyarara mazitanga pamunda uyu? Hatina kunyarara. Hakusi kurimwa. Mirai chakamira. Takaterwa minda iyi. Takaterwa minda iyi. Imimi manje amupe order kuna mama. Kuti mambo mirai imutaure manje. Saka ndidare yatware mpamanga. Mistake ino wani. Ndoda kutaurira. Imimi wanekwa mpamanga. Ndoda kuudza. Zvamusingazivi ende pamakarereta hamudi kuswa ndoo. Munoti noziva stera kuropa ino. Shuwa wanekwa mese makarangana kuti akutama muno muchiendepi. Muchisiya minda yese. Maindotsvakei. Inini bondizo handina kumbotama muno paine munhu ari machiduku muromo ngaataure ndine musha ndine danga remombe ndine everything. Kupi? Saka nemuno uri kutsvaga muno munda wamupamhanga izvo zvekutera izvo munhu wese angaburitse mitero yake hazvina nebasa. Uri kunga munda wakatererwa, ndikauya ndikaterera munda wako usingazvidini ndoterera ungandinyise mukote. Nekuti ndakaterera ndine mapemiti emunda uwo. Handizvo. Izvi chatiri kukubvunza. Dai mai makachenjera. Mazvininimbisa pana Sabhuku chete. Zvine mimi munotoita violent kuna Sabhuku kwamakagarira. Ng'ombe haikoreri kumaketi. Kunokorera kwayafudzwa. Kuna Sabhuku ndokwayafudzwa. Uri kungandiri kutaura. Sabhuku ndiye muiti wezvese, ndiye anochengeta vanhu, ndiye ane land. Kuno kwamambo ndotoya kunzwa kuti Sabhuku munhu unomuziva. Sabhuku akati ndinomuziva zvatopera. Sabhuku akati uyu akanditiza kana kuti akati haachagari muno zvatopera. Ndo zvinoita nyaya zvekuita mobile psychology muchidzidzisana zvisiri izvo hazvishandi. Urozvinzwa hazvishandi. Nyaya dzandarondedzera uyu wadzinzwa dzese. Wai makabvapo muchiti maakuenda kumaida kundotsvagei munda munayo minda 5. Uchanditaure pamusoro mambo. Isusu ndati kana paine akauya chitiko ari kutama ari mwanga wewanda vana vamupamhanga takatowanda zvekutoti minda yedu yasi kutokwana takati minda yedu yakatorwa 5-1 iye zvatiri kutaura izvozvi dzekutiko hatina kumbounzwa futi kuti minda yacho yatorwa. Muda kuudzwa nani? Taifunga isusu kuti mera taifunga Sabhuku anotiudza kuti tiri muno tiri munzvimbo yacho. Anokukuudzai makatama. Handina kutama ini. Handina kutama ini. Akatama ndiani? Akatama ndiani akatama? Chimborega chimbomira timbopa wakuru. Pamusoro wedare. Ndoda kugadziridza nyaya iri kutaurwa yekutama. Ini ndiri kunzi ndakatama. Inini ndiri kunzi ndakatama. Ndini ndakusungirira vese vechinyamupamhanga vakungopendwa nependi yonse vakatama. Ini handina kwandakatama ndichienda. Chitupa changu chiri pano chinotaura 42 makoni. Nyaya yakuitika zvino yakuti munhu wese auya kwamambo nenyaya inenge yaitika muraini anenge achinzi wakatama. Munhu wese auya kwamambo atorerwa munda wake ari kuya anenge achinzi wakatama.
vese vakupiwa zita rangu. Right. Asi mimi ndoda kubvunza sei zvichingonzi Mupamhanga akatama nemhuri yese, Mupamhanga akatama nevanhu vese nedare navanhu valiti kuesa kuti iwewe ndiwo wakupiwa zita revanhu, pakambomira sei? Ndinotenda changamire zvamaubvunza. Chikonzero chiri apa, vaMupamhanga baba vedu vaiva mudare achitonga nevamwe nana chiduku. Saka munhu anga ari padhuze nana chiduku, munhu anga achiita zvinhu zvese nachiduku, asi kubva kufa kwaaita haana kuzorarama, vakasara vava vana vake. Vana ivavo ndivo vari kuti pane munda wambuya vari kuteera uchitorwa, pane mbuya munda wanhingi afa ari kutorerwa, wafa wese wekwaMupamhanga achina munda uri kutorwa. Imi machiduku ndimatanga kufa here kwaMupamhanga? Hamuna vamwe vanhu vakafa here varimo vakasiya mhuri dzavo imomo? VekwaMupamhanga tinavo, ndivo vanext door enyu amaigara navo kubva kare akafa achisiya mhuri dzavo vakambotorerwa minda? vakawanda vari kutorerwa, ende kuti hazvo ndingave aiwa vangawande vari kutorerwa. Ukaziva sei kuti ndingakatorerwa? chandanga ndiri kufunga ndechekuti isu tiri kutaura yakatorwa yechinyamupamhanga, tikataurira yerimwe raini hazvinyatsoita mushe. Munhu wemuraini anofanira kuzvimiririra nenyaya dzani dzake. Right, pamakauya pano tichitaura nyaya dzandataura dziya, makataura here kuti tadzoka? Patakauya tichitaura nyaya, pane nyaya dzakawanda kadzatakataura. Munotaurai nhatu. Right. Takataura 1 nyaya yekuprospecta gold. 2 tikataura nyaya yemudzimu tichitoda kuvaka svingo uye tikauya nenyaya yekuti tiri kuda kuombera Changamire. Tichiombera kuti tauya nemhondoro kana kuti nemudzimu wedu uri kugara kusango. Mambo Chiduku akati munozodzoka. Makadzoka? Hatina kudzoka, takasangana nezviminga mupinyi mambo. Iyo saka nemudzimu wacho uripo kumunda. Kwane makore mangai? Ndiri kuzviziva, ndoonaida kuti nditaure Changamire kuti zvakazoitika chii. Zvakazoitika ndo zvamagwa, saka ndati kwaMupamhanga akabva muno kare. Hapana akabva muno. Nyaya dzenyu dzamuri kutaura dzaani makore? Mabva pana? Ndo pandaida kutsanangura. Prospecting yenyu yakazogumira papi? Prospecting yedu takatora masamples mudanang'ombe, tikatora masamples mumunda medu, eyo tikaendesa kuMinistry of Mines. Yasvika ikoko haina kubudirira, goridhe harina kuwanikwa ipapo. Takasanganazve nevamwe vaichera mudanang'ombe, vakaendawo nemasamples avo haana kubudirira. Makadzoka here kwamakange matora masamples? Makadzoka here kwamakatora masamples kuti hapana chinhu mambo pabaizi rese ratakatora? Hatisati tadzoka tiri munzira. Saka tiri kutaura nematsotsi. Kwete. Ndichiona mambo ipapo kuti pane zvati zvitatu chete ndakupindura zvese. Pane paone kweseni napo? Aiwa, pane pamwe pandandoda kuenda. Ndataura yeprospecting 1. Wakaita kudana mombe nekumda. Ndikataura yemudzimu 2. Ndikataura
Nikuombera. Yekuya uzoombera. Makaombera. Nanhasi hatisati tiri mwezika. Ndopandaedza kutsanangura. Saka ini ndikati hangu ndakaita sekusvinya kuti muri matsotsi zvinoreva. Handisi kunyepa ka. Aiwa, hamusi kunyepa. Nekuti hamuna kunzwa tsanangudzo iri kubva kwandiri. Dei manzwawo tsanangudzo iri kubva kwandiri. Patakabva ipo panapa, takandosangana. Ndwa emhizha. Handi muri mhizha. Handiti? Mhizha hatidi kungwara. Kungwara chaiko chaikuchenjera. Haubati hove nemaoko bo. Kana uringabudi kudai maoko mumvura haubati. Unototsvaga maneti. Umwe achigofera umwe achichingidzira nemaneti ndokuti mubate hove. Izvi zvamuri kuita zvese izvi. Pane plani yamuri kuda kuita muri kutoshaya kuti moita sei. Mudzimu wamaitsvaga apo handina kumboramba kuti muda kuurayana. Ndakakubvunza kuti zvamaa kuda zvemidzimu usingagari mumusha muchigara uko kuminda muda kuurayaniko. Makati aiwa zvinezvi mudzimu uya ndakanzwa nemahunga kuti munhu uya haachisina mudzimu wacho aungofamba wakainde munoziva zvinoitika. Mune muri vanhu vakuru vanonyarikana. Ana baba venyu vakagara muno inga mataura pachena kuti sekuru venyu vakagara mudare rekwachiduku. Vakatonga mudare rekwachiduku. Ndo respect yamainyarwa nayo kubva pesava. Asi ina hamumboremekedzi vana vacho vadhiva. Muri kuvabvumburudza muchiita zvamunoda muchigadzirisa zvimapepa tikadai tobva tavavhundusira. Musavhundusira, hapana anovhunduka ba. Ini ndini umwe mwana wacho wadhiva. Motoya zvakanaka. Mazinzo. Musagare pasi muchigadzira tuma meeting kuti tinoenda kwa hakuna wakuende akuuyi mahara. Kana matoda kuuya kuno musati munondowina china hamuwi. Unless kana matanga panyowani. Tinokuzivai zvakanyanya. Asi makaenda pamberi pedu tinokurambai zvakanyanya. Nokuti makambosenzana nababa vedu. Hazvina chinhu. Kuti inzi Zimbabwe inoyi vakarwa kare vakafa vachirwira Zimbabwe. Nazvino ichingori Zimbabwe. Nazvino yakangochengetwa iri Zimbabwe. Musagadzire ngano. Uyai zvakanaka. Uyo sabhuku wamuri kunyanya kuseenzesa. Nditi sabhuku wacho toda kumuti. Munoziva kuti munin'ina wangu ndini baba ndini dhivha wacho. Saka hapana zvamakaita zvese zvandisingazivi. Pakatsika kumbori pamberi remashure rinotsikawo futi. Kana muchitoya uyai tiyanane pakati. Toona kuti toita sei nevanhu havasarenda kuti vaida kuenda vakashaya nzvimbo. Nzvimbo dzinoshayikwa. Zvamune muchifunga handizvo zvinobuda mangwana. Isi toona kuti moitwa sei. Ende hamuna right yekufamba kuti muchiti pakavakwa imba yemunhu moti iwe handiri kuona. Hey, challenge yacho yakashata. Murozvinzwa. Ndiri kupanzwa changamira. Batsirai vaning'ina. Ndachikumbiro wangu kutaura kadiki. Taurai. Changamire. Zvatiri kutaura kuti vaMupamhanga vanga vaine barika rine vakadzi 4. Mhuri yekwaMupamhanga tinopfuura 25. Dei kusi kufa tinogona kuzadza muno tiri tega varume nevasikana. Right? Asi dambudziko riripo nderekuti takadaro pambiri yedu. Tiri kuti chese chataurwa chauya chiri kungosvibisa munhu 1. Inini ndekuti ndiri mukuru.
pamuri kuitwa bhando muchikuziva kuti pamakauya kuno maida ushe hwekuita bhuku renyu headman hwenyu mabatanana nevanhu vanenge ava ana mizhava vekubwera munozviziva pamusoro aiwa ngatipindura ndati munozviziva izvozvo ndizvozvo ai ndiri mwana ndakasa ndatozvarwa kana muizinya ndakurambira yapo mukuru ndiani mimi na mambo mari mukuru ndiani mimi na mambo hawa kuzoti wazive kuti mama akuda ushe mukuru andingazivamakavaenda namupoti mari kuti vamwe wacho vamaiva navo ndivana mupoti aringa wanaerika akazofa manje vamwe handimi mai wako amini ndiri kureva kuti pakauyiwa panyaya dzeushe kwakauya vari vana baba vakaenda kumhiri nevekwazvegomo vakasvika kuna chief Ruzane ndokuti handina pandinokupai munda kana pandinokupai nzvimbo yewacho yenyu, asi zvondoita pamwombe dzenyu dzamauya nadzo ndaakutora moenda nadzo kumaungwe mondoispa mambo chiduku ndiye anogona kukuwanira isaka tatoberekwa ndati vakauya nadzo here vakapa chiduku chiduku wacho vakapiwa ng'ombe ndanga ari chidikupi chiduku akapiwa ng'ombe nguva idzo dzanga ari chiduku mangetani apa kwakazogara umwe mambani kufa kwakaitawa mangetani kwakapinda iyo Mpeti. Asi pambosara pakaitwa sara pavana na sabhuku wedu vaDhiva. Achigara usara pavana Dhiva na Mpeti anga ari mukuru ndiye. Aiyo, kana musingaziva haisi mhosva. Munongoti izvozvo handinyatsodzi. Ipapa handinyatsodiwa. Asi kuziva kuti vaDhiva vakambobata usara pavana paushe hwavamangetani husati hwaenda kumhiri. Tainzwa vana baba vachitaura nyaya idzodzo tichiri zvikomana. Saka kana maizviziva nguva ino achitaura mainzi mimi Mambo Ruzane otipa mombe kuno kudzei inyika ya Ruzane nei dzakafanana. Hadzina kufanana. Inini ndingati ishaiswa na Ruzane uko ndoya ndopa nyika kuno. Idzodzo nyaya idzodzo saka tiri kuti munokanganwa zvamakaita, munokanganwa. Ndosaka mune shungu dzenyu dzekuti vakati nyima umambo ushe. Saka nditakuda kuvapedzisa. Pano munobhuku vese vaiti vanoziva nhoroondo yacho yenyu yese kuuya kwamakaita pano muchitsvaga ushe hwenyu. Handiti kuchitsvaga takati pana hapana ushe uchimbobaira ushava tinoagurira nzvimbo. Hakuna kuno. Imimi mungati mwena Ruzane kuti ave kugurira iye Ruzane wacho nachiduku ndiani mukuru. Imimi neni mukuru ndiani pakubarwa. Muri mukuru asi manje muri kuda kufunga kuti vanhu vese mungavazve nekona iriyo. Haisiriyo, hakuna zvakadaro. Musi wekutanga muchiuya panapa makasangana nendiri ndega ndikakuti imbodzokerai ndinzwe nyaya yenyu iye ushe iyo. Tichibva panyaya iyoyo ndopamakazouya nenyaya yekuti
imimi maane svikiro muda kumutsa ushe kwa saka ushe hwacho hwakatsakatike makaisa kupi munhu wamaida kuita ishe wacho aripi isu takauya nenyaya yemudzimu kamudzimu iwowo maiti ndo uri kuda kutipa ushe wangori mudzimu wei muno nyika imwe chete inoita midzimu miri aiwa umambo hwiri umambo 1 unoita midzimu miri unoita mudzimu 1 saka nimi wenyu maida kuti ugare muno papi kuda ndakatsanangura paya ndikati mukomana uyu takati naye kugoka right asi pabuda izvi mudzimu wati ndoda kudzokera kumusha kwangu kumatongo uchigarepi kuno kumatongo ndikwachiduku ndikwachiduku mudzimu wake wandobudira kwane gomo uko wakabudira kwani wakabudira gokwe waida kudzoka kuno kuti iturikidzane nemudzimu wachiduku kwete kuti nemudzimu wachiduku asi kuti iwo mudzimu uri pamukomana iye ndo wakati ndiri kuda kudzokera kumatongo uchigarepi iwo makati ndikubvunza kuti kwachiduku ndokwatakabva iwo wakuda kuti tidzokerei kumatongo tichigarepi handini makamaona akauya akati handigari kumba ndogara kudondo wakasvikepi kudondo munda kumusha akati kune zvikanganiswa zvirimo haikonai kudaro isi takatonaka stereki pane kwachiduku dai tiri vamwe tisingakupi chanzi yekutaura nesi kuuya muchipindura kuti da kusawo mudzimu wangu muno umwe mudzimu isi chikuona yani kuti itahenyu shuwa izvo takataura mabhuru mairi kwapigira mudanga 1 madatakuwadzane makazvitaura tikatotaura kuti eyo kune bhuru rinotonga koita bhuru remvura zvakatosiyana koorati bhuru remvura rinopinda mabvudzi rinopinda mabvudzi here imimi maizviziva kubva kare kwachiduku kana ukati mabvudzi urikutaura kwachiduku ukati chiduku urikutaura mabvudzi hamuzvizivi imaigarana naadhivha inozviziva saka newenyu raida remvura yenyu yaraida kuenda papi mambo ndofunga kana musuya pawakabudapo makazvinzwa hauna kubuda papana kubuda chinhu pa makatotaurira mukatobvuma makushora isusu kuti imi zvamuri kutaura nezvekutaura nemudzimu makatopesana asi izvozvo musi wacho kwandozviziva saka ndikana zvakapesana maya nechii chamaya mawenayo hatidi kutaura izvozvo pakazara vanhu munozofumuka isu tatokutaurira chete kuti nyaya dzenyu mirai kana muchida nyaya dzenyu idzodzo dzekugara zvakanaka kumachiduku endai mundofema kana mafema mouya muchichema direct kuna mambo mazvinzwa mirai ndikutaurirei direct kuna mambo kuti tadzoka mambo takotama isusu tiri kuda kungoti vana vedu uyu neuyu neuyu aonewo nzvimbo furstop ndakutipai noti kuti gora rakasiyiwa nasekuru vedu mupi makapaona asi ndanga ndiri kukumbira kuti zvatiri kutaura ino handisi kurwa nemi ndiri kupanzwa ndikutaura feafea ndiri kupanzwa ndiri kuti zvatiri kutaura eyo mukoma wasabhuku iyeyo anotonyatsoziva mukoma wasabhukuyo ini muritaura maclean muri kuti here maclean arimo kwamuri than inini mama kwete arimo kwamuri here than munin'ina wake kwete hazvizi izvo tiri kureva kuti ndiye aifamba nababa saka ndiye ari kukurwisanisa ine daniro pachiduku kwete tiri kuti ndiye aifamba nababa vachigovera fonere manje kuti vanhu vako vasvika
Ayo, vanhu vakavadzinga unenge warawanyiswa wavadzinga. Toda kuvaonesa kuti vasazonyeperana kana vadzokera uko. Toda kuti dzokorora taura. Timbomira tipedze nyaya dzedu. Dzenyu tozotaura tapedza. Dzenyu hadzidi dare. Unoda kutotaura feya. Nubunga mune matigonera makauya zvakanaka tokudaidza mese moya motikumbira moya nemhuri yenyu yese pano haikona pamambo indodaidzawo dare rangu rese mhuri dzekwachiduku dzese dzoungana pano imotaura zvichemo zvenyu zvese wekachiduku achitaurawo zvichemo zvavo zvese nyaya yenyu irefu hamuri kuramba kunyeseka tine mbiri munoya nadzo dzese tine dzerudzimu inedzeminda yatorwa inyaya dziri dzese moya nadzo dzora munenge mati asi zuva racho ndimunoprovaida chikamu chambo chefoja ndejira netedhora zvikanzendai akatumwa matani zvikanzendai munotayiwa chamaudza nezveinesu mozodzoka asi vanhu vaingotiwo zvechiwa mungati maenda kundombera kwamambo ene mbudzi yakada yakana sekuru vangu matani ndobva wangoendera nechambwa chefoja maida kuti takazviramba tikauya pano inini mari tichida kuti tipinde dare iyovo tikanzizvo makurukota angu asati auya namari isusu sedare mukomana uyu pamatauriro aita mambo nemabvunziro atamuita akaona munhu akatovaka pamunda haane 3 years aripo haana kuenda kwasabhuku kuti ko munhu ari kugara pamunda wedu apo ndiani akaziva kuti takatama kudhara saka yangouya direct kuna mambo wechisvika kuna kuti zviya ndiwaniwe muri papa muri apo hausiona papa wewe kutema akati vari kuharare papa wako wakauya zvikanzi ndini handiti haana kuenda kuna sabhuku imima wacho muri kutopangidza kuti makirini ndiyo munowirana mukomo wasabhuku sabhuku hamunei naye saka panapa nyaya yenyu kana isina sabhuku mukati kutaura chokwadi munosvika kune dzakawanda wanda nekuti mune makutonetsa mangotiri yambonzi amire zvaari kuita kadumba kake ako ngaabvise pamusha pemunhu kana ichida kugadziriswa kwasabhuku nekuti hamuzivi akamuisa pane akatomuisa pamunda apo munhu iyeye ane dzimba dziri uyo wedumba hatichazivi kuti akubva asingazivikani nasabhuku kumakombo kuri kunzi hakuna ungaone munhu angaite minda miviri vamwe wachishaya makachinjwa kwaifura mombe moenda ndokwamakaiswa saka kwamakanga muri kuya ndokwakaiswa moyo vangashupike nei mambo vati uyai nenyaya dzenyu dzese modzoka mhuri yese ine mhuri yekwashuduku tosangana pano saka munongosimudza maoko ei manje ipapo ndo patinopedza dzese asi mochenjera kuti yanyiswa inobuda mudaro hamuna kurambira matopiwa nguva yakanaka kunzi ini hangu kuti no takutaura panapa patinonga zvekuita zvemunda zvatuta zvemunda panapa isumwe chinhu chada kutibvunzira ndechekuti ndo mutemo here kuti kana sabhuku kana zviri zvekwapamhanga zvinonziko tiri kushungurudza kuti pari kunzi makirini hazviri kuti makirini atifevha asi kutiko takadzidza kubva achitongana nababa wedu ari yemabharani kutiko zvavaita zvese paa paine komiti uyu anoenda ari ega sabhuku aripo haana komiti kana paine aiti ari komiti ngaatauri masitati evanhu vekomiti vari pachidukatatauri nyaya yemunda mamaura nyaya yasabhuku mabuda mutopiki
ende asi makombo asi kutara makombo tutara minda yekudhara iminda ane madhikoni haisi makombo atutare zvavo ndavataurira kudhara vane chinangwa chavo mutendere moitiwadaira mutemo endai munoverenga kuti mutemo mudzokorori sabhuku anopa munda kana apa munda ozodaidza committee of 7 kuinfoma kuti munhu indamupa munda pozoitwa village assembly yokuzivisa vanhu vese paramount distributor kana kuti anopa munda ndisabhuku ari ega kana apedza kupa munda ozoinfoma committee of 7 inenge yakuita zvinyorwa zvetsamba yemunhu wemunda kwete zvepublic kana zvenyimimi zvemunhu apiwa munda ndiye anonyorerwa tsamba necommittee of 7 pozoitwa village assembly wamutema muda kutaura saka moenda munoita revisit avo asati vambokanganisa kana muri kuti wakapa munhu munda for 3 years hazvita zvakanganisika nanganai nenyaya yenyu avo atokudai kona mambo kairi kuti havana nzvimbo baba wakaoneka wakabvuma baba muzvicha wakaoneka munda makapiwa nababa munda wapiwa nasabhuku wapiwa nababa womunhu patutato imutazve makombo havasi gombo rati kutaura minda itsene nemaplani inopuhwa nasabhuku yakatadzwa nehurumende munda wakapuhwa ukatadza kuusenzesa for 3 years and above wakagara vanhu vachishupika sabhuku ane right yekutsvaga munhu anoshupika opa umwe munhu munda iwoyo kana uchiramba chienda undozviita verifa undotsvaga ozoya nazvo mutemo uri mumabhuku hazvinei hapana pekudhori unoramba kuvhara ngozisati nakutsari ngokomba makapana pachitongwa zvirizvo ngozira makutivasabhuku aripo apa parufu chaipo chaipo hauyi muchamedisi pamusoro yemambo zvandachikumbira hangu ione munda wako kana hauiti minda miri ane munda 1 ekawana oyo kandaachida kugezesa mondizvo baba vana venyu vaenda munasabhuku kunokumira aiwa manza nyaya yacho mundamu wenyu mira ayo kana makugadirisa munoziva kuti marwisanisa uyu nemukoma wake hapazipo uyu mukoma wake ndimaclean same father inini baba vangu nababa veuyu ndo mabrothers nditori kure pane uyu namaclean wamakutaura kuti asi maclean haambodaro. What are you trying to say? Tikamudaidza maclean kuti uya nevanhu vako imimi anouya here akakubereka ayo tati nhoroondo maclean anoziva nhoroondo dzese aishanda nabakwete chaendai kuna maclean yachapedza chakubatsirai asi handiziva pamusoro yemachina muri wampamanga muri wazukuru wangu andizvi but nyaya iri kutaurwa dei mamboiteerera zvakanaka manzi munozodzoka mozotaura apa makutoikanganisa nokuti mukaramba muchiti mopinza zita nasekuru maclean wasipo mangwana nasekuru macrowd vachaurana zvinozoita sekuti imi muri kutaura asi sabhuku wedu sefuiani ndimaclean saka hazvifambi zvakanaka musha wake ngatimirei nasabhuku aripo akangonanga ipoka sabhuku ake kuti sabhuku akamutsimimimi chiendai kwamunoona kwamunodzidzikanaongwa dare rinomadari batsiro aiwa hapachisina chino uyo ataura kuti tiri kuenda kwemuteka aise mashoko enyu mukati memukara mangu ndiri pano handakutaizvo ndati wai matadza kutiyananisa because muri kuwirirana nemunhu ari kutibata rafu
Lois, baba, I'm sorry, baba. I'm sorry.